is a national concern, not a one person's concern. This is a national concern. Zvimwe zvinhu zvamunoda kubatana kuita hazvina kukosha sekukosha kwakaita chinhu chemwana. Do you understand what I'm saying? We have to do it. We have to stand together. We have to do a citizenship arrest. Tese, we have to go die. I am willing. I tried it on my own. I've been going through threats right now as I'm talking. Vana wangu ndakapiwa warning yevana wangu. I don't even know kuti vana wangu vari safe here. Handina mashuwa nazvo. I'm still coming out here to tell you because I am telling you if you see anything that happens to my kids, I have messages of my anonymous. I don't know who they are. I don't know where they will take this matter to. I don't know where this matter will end just because I spoke, just because I raised my voice. People, they just want us to keep quiet like this. Tirana mai. Press play on Prince Miller Entertainment TV. Subscribe to the channel, guys. Follow us on all our social media platforms. You're on Instagram, Prince Miller Entertainment. Facebook, Prince Miller Entertainment. We are also available on Twitter at P Miller ENT. Should I say, guys, today is the 12th of August 2021. And again, so you just heard from Ameti today talking about that story that we are covering on ZMX TV, Zimbabwe Leading Trending Gossip TV. Inyaya yemusikana akashaya kwamutare, ene mwazi a memory machaya, anditika akafa after azvara mwana, anditika mwana wacho mupenyu zvake, ana baba wacho nematauro azviri kuitwa, but iye akazoshaya zvake, havana kukwanisa kuenda naye kuchipatara nekuti kuchechi kwavo vanoti zvoni, havakwanisi kuendesa vanhu kuzvipatara, vanonamatira chete, anditika so. Zvema early child marriages hazvina kutanga nhasi. Ichechi iyoyo yomarange ichechi yagara inongozikanwa nekuti mwana paanosvika kuma 14, 15 years uko vanenge vakutorodzwa kudhara. Vanotozvarira mwana musikana kumurume. Mwana paanozvarwa anenge atone murume kudhara. Handika ndomaitiro avanoita kuchechi iyoyo. And again hurumende yedu yakataura yakati aiwa mapurisa ari kuita mainvestigations. Handika saka pari zvino hapana achasungwa ndo pari kunetsa. That's the reason why Ameti is she's talking about a citizen arrest. Vakati aiwa kana zvakadaroka isusu hande ikoko kumarange ikoko tinotsvagana kuti whoever is responsible for this anosungwa, because we want justice for Memory Machaya. This is a national issue. It means kuti vana vedu vasikana isusuka havasi safe, and vana vangu zvakare havasi safe because ndikutopiwa mathreats from other people vakutonifonera vachiti ayo amatitika mimika vana venyaa tokwanisa kutongovaita imweya yamahwani aya. Saka ndizvo vaya matiti she is saying kuti, you know what, we need to make noise, we need to make noise regarding to this issue so that mapurisa vakwanise kusunga murume iyeye akamitisa mwana iyeye at the age of 14. And zvakare rufu rwemwana uyu haruna mborekodwa mabhuku, havana kupuwa inonziwo death certificate. Mwana uyu pakangofa hanzi after 2 hours later vakanomuviga vega ivo mapostori acho ivavo, ndomaitiro avanoita. Saka vana ava vagara vachingozviita, you know, for decades. Andika ndo because ndomaitiro avo, ndomaitiro avo. And again inyaya yekutoti hurumende yeduka panyaya idzidzi inenge ichingotsika-tsika, because we all know kuti most of these politicians vanopinda futi chechi iyoyo nguva yemaelections yeya vanenge vari koko zvakare kumachechi akadaro yaya vana marange, because vane vanhu vakatowandei. There are so many people who follow those kind of churches. Saka pandinetse it's a very compromising situation for our government. This is why vari kungotenderera, because at the moment dai vakatiudzava kuti pane munhu asungwa, munhu haamushitokisi nyaya yamira pakati pakati, because haizi nyaya iri complicated. Inyaya yekutongoti kuenda kunotsvaga vacho vakabatsira Memory Machaya, neivo vacho vakati ati mwana uyu avigwe, neiye wacho murume wacho akamitisa mwana uyu. Inyaya iyi very simple, it's a very very simple issue here, asi pane zviri kuitika. That's the same story yatapiwa makore iye, nokuti pari zvino pakangosungwa vangu, but nyaya yaisatoenda kot. Saka mega munesonanga kuti nyaya idzikadzi hurumende yedu dzimwe nguva inenge ichingotaura, but kuti vaita action vanenge vasingakwanisi kuita action, because there's been a campaign nyaya yekuti pamiriswe nyaya dzema
early child marriages vakwanisa kuprotectwawo vana vedu vasikana ava vakwanisa kukurawo vaitawo future yavo noti kuti mwana panoita 14-15 obva arodzwa makampeins aya makampeins ekuti kuti muparamende vaitotaura nezvavo musafunga kuti vanhu vekumaranga havazive kuti vana ava vanenge vachiri vadiki vanenge vachitoziva ende vatoe nemakore vachitongovhita izvozvo asi hurumende yedu inenge ichitarisa kusaidi vachipretenda like vanhu vava vazviite so we need answers from the government and we need those answers very quick and we need to see people being arrested and ndinoti kutanzi kwavatiratidze kuti vanhu vavasungwa wacho mukuru wacho ngaasungwe whoever was there when Memory Machaya passed away ngaasungwe vese and mamwe reports zvakare aitoti zvoni family yekwamemory Machaya yacho vanga vatopromisa munin'ina wake ane 9 years kuti aende anotsiva memory akashaya just imagine kuti vanhu vava ndopfungwa dzavo saka guys we're going to keep on following this issue kuti inopera kupi because we need answers and nyaya haifanira kupera. I do agree with what Amatiti is saying on that live kuti we need to make a citizen arrest because the police are not doing any action. Vari kunyozera mapurisa edu aya anika. So this is our press play on Prince Mila Entertainment TV. Guys, subscribe to the channel and remember to follow us on all our social media platforms, Instagram, Facebook, and also on our Facebook group. You can also follow ZMX TV, Zimbabwe Leading Trend and Gossip TV, because we are following that story also there. Anika. So thank you very much for listening and watching our press play on Prince Mila Entertainment TV. Remember to turn on the notification bell not to miss any of our new uploads. We upload each and every day here on your favorite channel, which is our Prince Mila Entertainment TV. Thank you very much for listening and watching. Press play. Bless up.